saka isusu takati uyai kudare muonana naChangamire toona kuti tinotora rimwe danho ripi pane hatadzi mawini idare zvakangapedza nezvavo zvidare akangapedza nezvazvo havo kuonera asati vanonzi ani Gladys Kunyangura Changamire anonzi Gladys Kunyangura ishuwa someone vanhu vacho makaupisa akaenda kusainisa pakaitwa kusundirana ava munhu wakaripota ndi modern muyapa saka wakati iwewe inini handisiriwe imba iyoyo enda kuna John Kunyangura ndobva ndaenda kuna John wobva asvika bva ati mira ndikuendese kuna Joromia hanzvadzi yaava asi haasiri munomu uri kurima kumunda konini kwamachongwe asi musha wake uri kuno kwaChanoko saka ada kuti aripote presenta kuna Changamire then inini ndozoenda neSamoni kwenda kobata Joromia wacho chaiye izvi zvirakwenda kuna Joromia hanzvadzi yavo ivaribwe ndiye vasara ari baba mubama wasiwera watotisa taura taurisai mudare muno ndinorwara nababa wakashaika wakafa saka ni ndakamboara nababa baba anobuda pamuri baba anobuda pandiri munobva kunze pabirini ndio munotedza kutaura shona mukati ndorwara muda kuti titi munodina baba anhu akatadzozwa kuti ungambondorana nababa taurai shona toda kunyora kumukana baba ulio munosvikirwa neshai rababa munobudirwa neshai rababa wenu ndosvikirwa neshai rababa saka ndakambotsanangudzawo kuhama dzangu saka ni pandakatanga ndichikuita zvekurota saka pandakarota ndakabva ndabvunza mhai ndikati mhai ndikungorota baba echiti ari kutonorwa babari mhai babari babaka really na 2000 wakafani akafa muna 2000 nei awangozi TB wakashaikira ku hanza Titus Kunyangura ani Titus Kunyangura Titus Kunyangura saka ndabvunza mai ndobva nditi isusu baba zvauri kutaura zvese takatoitira nyaya dzezvese tikadini ndikati nyaya dzedu makaita makatidaidzawo ere sikazina mai yekutanga isusu takatenga mwana tonyora mwana hanzi anga takatenga masuper 4 ava takashandisa amene takashandisa senda andisipo zikazi pechipiri takatora takamera wakanyikwa nemurora mukadzi waJeremiah handitozvidzidzise ndanda kuchitonga bvunzo wangu nekunetseka kwenda ndaa kuchipeta iko nyanyadzo yababa yakaitwa musipo wakati takaita kwai takatenga masuper 4 ere babva tadaidza sub pamenu sub masuper anabika mukariba baba wako anga akabarwa ega anobarwa ana aningine vari ndio Wilbert aripo pabiri wakataura nawo Wilbert wacho wakaramba kuti mumba iyoyo handionini baba ngeaisi yedu baba John ndiye muridzi wayo John weya
wobva andisundira kuna Jeremiah hanzvadzi inoberekwa nawe kuti ndiwo anoberekwa nawo. Saka Jeremiah ndotida kukaka kuti auye kuno. Jeremiah muhombe kana kuti mudipi? Muhombe. Ndiye asara ari baba. Saka ndo baba vari kuda kuti because nyaya yemuri kuuya nayo yakanaka tiisori but hatigoni kudhira nenyaya yenyika. Because nyaya dzinoda kuitwa pa ngedzekumusha kwemunobarwa kuna ana baba nehanzvadzi ndo vanhu ndinodhira nayo. Ndiwo vari kudaro. Asi handiti it's okay. Tiri kuvada vanhu ivavo kuti vange varichi varipo or any one of them. Imimi makambotaura nawo here? Ndakataura nawo akatondipindura akati isusu nyaya dzako dzidzi dzatombozipindire pakutanga itoti kwazinini ndoenda kuti iwo wakatanga rino kusvikirwa nababa wacho? na 2010. 2003 vanga vane gore vasa vari kuti vari kudei baba? Inini kuzozwa kuzotsanangurwa kwandinotezwa neanhu kana nda kuti vanoti vaziva vanoti kwai vari kutonherwa vanoda kuti wagadziriswe kwaona kuti vanopinda mumba. Saka ivo vanongoti hanzi ngezvekunyepa ngezvake ikaisi baba edu akazorora. Ndiani ari kuda? Iye Jeremiah naChengetai naNomini. Andoti kana chidototi nditaura dai andoti hatitombodudzwa chaunotombotaura kana chinhu wani. Ndoti iwo uri mukadzi ndataura zvekumba kukoka. Wakarohwa? Wani? Pashitumba. Murume wavo wakambopinda makambofamba here nemurume? Inini murume andambofamba kuti inini ndakambofamba newanina wangu. Zvikanzichi? Wakangotaurwa semuproblem. Saka vanoti wakataurwa kuti veshuwa baba ndo pavari. Saka ni wakuda kugadzirisa zvezvo vanobva watongoenda wakangonyarara wotongoenda kogadzirisa nyaya dzawakadini wakanyarara watonditaurira. Saka zvinongoramba zvichingodzoka kwandiri. Wakambotenga jira mene jira rakambotengera kapa mwana waChengetai kuti baba wagare ipapa. Saka iwo anongobuda kwauri wega sengabve ikoko hapana kuti abude wari ikoko. Ndinotodinwe ndo zvangu zvandinoda kuti mundigadzirisiwo but wanoramba. Murume wavo ari arudziva kuti wauya kuno? Haana kuenda? Ndakavaudza vakabva ati ingopedzera naine nyaya dzenyu dzinini nokuti ikazotindirawo ndozotomaka hangu. Nananga? Ndine 4. Saka ari kuti iwo kugadzirise kuti vadzirwe iwo kana kuti uri kuzitaurirani ari kuda kuti agadzirise ndiani? Ivo vana mukoma Wangana. Chengetai naJeremiah naNomini. Saka ari kuda kudaidzwa ndiani? Jeremiah. Ari kuti Jeremiah anoite Arita zvekurima. anoiziva nyaya iyoyo? Anotoiziva akatombondifunda paakafundirwa nemupurisa akatondifunda akati hatisi kutombouya koba. Saka iwo zviri kuitika mai ari kuti Aikabira. ari kuti mai Atoti baizi wakatoita izvozvo zvatisi kutomboya koba uchidzidzira nemambo izvi. Vese ndozvauri kungonditaura. mai wako wakakona ivhani hanzvadzi dzainyu kuuraya baba? Handitozivi. mai vari kuti handiuiko, hanzvadzi dziri kuti handiuiko, Akadoti abude kana murume wako kuti handiuiko. akadoti abude panenge ndakuda kubudirwa dai akabuda kudai anotopera kutovharwa kana kutodhonzwa kukandwa kunzoko kuti nyaya nyaya dzenyu idzodzo ini Unobudawo kandonzi kuti uda kutifumura. handichaziva. Alright. Ngatisamone Jeremiah. Ngatirema someone for Jeremiah. Ndiye chete vatingada mai vari kuti mai hausi wadapo. Aifana kuti watoya vese because pakuita zvaari kuita zvacho zvavanenge vari kuita wari free vakatichengetai Mai ari
vari babili kuiti vari kubuda rumbe muri angarumba tasara 6 ukati tasara 6 mamuri anga waruri wakafa wanga mamuri 20 baba bafa 9 9 wakafa wangarwa hombe kana wadiki kwavo wese vahombe wakakurira 9 wakafa iwo bva wasara nevangani wadiki pane one mudiki amwe sangara hombe saka mamuri 15 9 ubvafa saka masara 6 mai akoyo manje inyaya inooneka ndiye muroi manje akomanayo ndowarui vacho saka ndikukwada tatswai vari kungwarangwara kudai ndo vane nyaya dzese vari kuzviziva saka vanotozvizwa nemakuhwa kuti ukaenda kwachimsaurombeka chinoputika munomo munaye uya achitraya iwe wakamboona chidhoma zvabuda zvidhoma munobuda chidhoma chokwana muhomwe waitraya kuda kuona kuti asi azvichi hashandi mabuya vari kuramba ivavavo vari kuramba bhozi munomu zvinobuda vanoroya vanhu vanotobata vazi vanoziva futi zvavakaita kuna baba saka vari kutsika-tsika ndataura kuti vakaroya baba mai vacho nvakuona ndo vakaroya baba tanzwai vasi kuda kuti nyaya idii ibude but havawiniba inobuda bhozi tirikuada havasi kudiwa vari kudiwa kudare kuno hati vari vabiriri muno vari kuno kwasaurombe pamusha vana sabukana januwa ndi ari handa headman musha ari headman ani ari pani buri ho chief ndio nduri apo zvakamufanana nesaurombe saka ingori handa chief musha saka samoni redu isusu unorendeza makamboenda wakamboenda kwamusha kana musi wandataenda kuona ivana mode ndakatanga kusvika ngekwachanua then ndozoendako pandakadzoka ndakadzoka futi ngekwachanua ndichimutaura kuti ndiwo mamini atauka zikazi isu totomirira kuzwa kuti changamiri wati you are free kuti muye totamba tsoro ino naye jeremiya manje nasabuku wacho wakutomirirawo kubva kuno saka jeremiya tiri mukaka unouya kuno namai kana unini uyu john waitoti ndinonga ndiripo asi kunatsa kuti tocho nenyaya yacho handipindipo asi ndinondomirirawo sani sababa john unouya asi jeremiya namaya hatiri kwakaka vari ndo vari vachiva tiri kwada vanouya ivawo ndo vakaka vauyiwa then totangira ipopa inge haniwe ndo yaniwe ndo yamutakura yani tazva vati valiwa vari muroya akauraya munhu mimi nyaya inotadini tainzwa achauya mupurisa tiri kuasamana saka you have to come here on the 16 November kubata kuti ndafunga soisoso